Oh, Marley. Hunde. Hunde. Womba. Hunde. Yakanaka. Yakanaka. Ndinotenda. Iyo. Ili kupfeka kuti tingachite bwanji ndiye kuti zadeka ili woti wauze zonse zvifunikana zonse kuti zviendele kutsogolo tosafuna zvokusenzeka tosafuna zvamasavere mopuno tikufuna kuti ticheze nkhani yachabwino nkhani yachadidi ndiye kuti mofotokozera mandiwo akuzi ayo yakanaka iwo mkomana wapwera vapa wakauya ndakavatsanangurira kwa mapunganwa ndikavataurira zvakanaka kuti endai munotora hanzvadzi yenyu handigone kukurukura nyaya iyi mimi musi muri moga ndinoda kuti hanzvadzi yenyu John Mapunganwa anga ari mukati medare rino titaure nezvenhau iyoyi saka handizive kuuya kwawaita wauya wakakwana here kana kuti kwete zvakanaka regai nditange kutaura John nauya ndinayo pano ndeyokuti wapera vavakauya mukati medare rangu wauya mukati medare rangu muno ndakakurukura nawo ndokuwati nemunotora imimi muuye pano asi zvandakadana kuti muuye pano paiva nenhau yourombwa yandakabata yandakati imimi pachezvenyu yandakaona kuti makatora mushonga kune imwe nzvimbo makabata mutombo kana kuti makabata mushonga wokuda kutsvaga kupfuma kana kuti kurarama zvakanaka kuti vapwere ava vagoshupika imimi vapwere vakutambudzika muri iri kupera muri iri kufa vana vaparara vana vari kuchema handizive nhau ino kuikurukura kwandakaita munoizivawo here kuti makanobata mutombo kana kuti mushonga wokuda kupfuma aiwa handichamubva ndabata mushonga hamuna kubvira mabata mushonga uramba wasekuru yakana tangweranyi sepano takakuuzani bwino popana kuti mankhwala emakatenga yale iye ari kubvutisa mbumbai iyo tikuita kuti vantu koamare imamo murero mukufuna kugadzira tangweranyi mukufuna kutiona ngati vanangona iva imi vachezvenyu munoda kuteedza kunge vana vadiki nekuti dare rangu riri pano riri kundipa zvakanaka kuti makanotora mutombo imimi muchitsvaga nokuti nhasuna ndikatsvaga mwana wemunin'ina wenyuyi ari kutambudzika hanzvadzi dzenyu idzi dziri kutambudzika asi kufamba kwawakaita ndakavabatira kuti imimi ndimakatora mushonga uyezve mairamba pesa apa kuti mufambe mumatare kana kuti zvinhu zvibude mune zvakanaka chaikonzeresa kuti murambe kufamba mumatare chii ini zvokufamba mumatare handinabva ndambozvifarira zvangu because inini handite zvemushonga imi mamuita zvemushonga pamakambozviita vari kutitambudza vanhu ava ndiyo zvavari kutiurayira hama pese patirikufamba tizi ndio vakatotiuraya ndo vari kutitambudza ivava sekuru ava saka izvo ndovatinoda kuti mutombo wagadzirisa ndo vari kutitambudza ivava nyaya haisi yokutanga nekuti kana mafiro pane mazuva akafa baba wenyu makanotora ivhu imimi pagora baba wenyu mungangondirambira zvenyu asi dare rangu ndokuona pariri kuita kuti makanotora ivhu pagora baba wenyu muchiombera nezita rehanzvadzi dzenyu idzi muchiombera nevazita rewana wakoma wenyu wakaparara imimi baba ivii handina bvira ndambobata izvo kana paguva pacho handina ndambosvika paguva hamuna bvira masvika paguva handina kumbosvika napaguva ipapo zvachosa tisimboziva nyaya yemuntaurei kana zvavari kutaura vana vakuita zvokushanda kwavo vanogona kushanda kuti vawane kuguta vanongonivengera kuti muzoshandira handibate mushonga chimirai handidwari kutitambudza taurai mumwe chete nomumwe chete sina ndibate mushonga ndabata mubata mushonga zvemushonga handiite zvemushonga hamiite zvemushonga mushonga ibva since asi pakufa kwababa wenyu nhamo yapera mangwana acho imimi kuseniseni makaonekwa muchibva nokumakuwa imimi baba imimi
Baba vakafa but ini kumakuwe wanavana namboenda kese kumakuwe ku. Baba vakafa zvishua. Asi kumakuwe wanavana namboenda ku. Baba munofunga mukubhebhere. Machinganinja everyday. Wakanzataurisa basa kana ndiziye mama aliona tunzabuno kwini. Kaninja everyday. Inini ndikuonesesa kuti mwepo. Kalili lupankhawa mamkhalipo. Pamakachoka pankhawa makapita mchenje mwepo. Chikatenga mataka pantundwa. So apa neno mukuna maptiponi. Lewani everyday kuti nkhani yende bwino. Chamuri kuramba ipapa chi. Chamuri kuramba. Nekuti muriri kupera. Vana vari kutambudzika siku nesika. Kutambudzika. Taura icho kwati chikati. Kana muri chipera mapero inguwa pamwe nguwa ya Mwari. Nguwa ya Mwari yokudini. Dare rangu pano riri kuramba kuti kwete hakuna nguwa ya Mwari yakadaro. Baba imimi makamboenda kune imwe ng'anga. Ng'anga makaenda imimi iri kusaidi kuchipinge. Ng'anga makaenda iri kusaidi kuruwangwe kuinyanga kwa makaenda kune ng'anga ino story. Muchiri kuzvichondera ire. Andiramba namboenda kwese koko. Ando muzezi. Akapita huyu. Ansati namboenda kwese. Ndikuona bwino. Ndikuona kukasa kali imwe. Ansati namboenda kwese kwa mukutore koko. Ndakura ndikufuna kuti mukondane ni wana wanu. Mukondane nditsinzana family. Avasina kushanda. Avasina kushanda vana. Ini asina kufamba kwese ku. Adina kuwashandisa kwa ndiri kuita vana. Kana mushonga ndapata mushonga. Wana waruma. Sasa kunyepa zvakutaurira. Alright, wari kunyepa. Mina itifambe nenhau yedu. Inini tiri kundirwadza baba. Rekai ndikurukure nhau iri zvairi chaizvo. Nekuti taakundirwadza ndechekuti papedza kufa kwakaita baba venyu. Hamuna kuita mazuva anokwana kuita svondo. Hamuna kuwanika pamba. Makapedza svondo rese pamba musipo. Vanhu vasingazive kuti maenda kupi. Mukatombotsvagwa imi baba imimi. Mukafonerwa mukaramba kudaira. Foni yenyu aifoni vanovanin'ina. Foni yenyu aifoni vanovagoma. Asi mairamba imimi baba imimi kuenda kudaira foni yenyu. Sekuru ndikutaura chokwadi ini. Handisi. Nai baba, wari kokutapa. Ndapamboshaika. Lewani mafa. Ndiripo, naenda kupasa chete. Minai, nai baba. Pakafa baba wenyu, hamuna kuwashaya svondo rese ira. Handi takavashaya svondo rese ndo patakabva tangozoona kwanzi ava ndo vari kufamba vachingotenderera zvakare patiri kufamba pese. Tikunzi ava ndo vari kutitambudza. Ndizvozvo. Tingodzwa zita rawo kuti ndo vari kungotitambudza mukama wedu. Handi mhuri dzose dziri kungopera ndo vari kungotitambudza ivavo. Zvakanaka. Ng'anga inodzi story makambo munoisiwa here baba inini? Handizive. Amuisiwe? Ndabva ndamboita zveng'anga, ndabva ndamboenda kung'anga. Amunabvira mamboenda kung'anga. Maita zvakanaka. Ndakuda kuchifamba nayo iko zvinezvi ndichikubvunzei. Mubvunzo wandida kukubvunzai. Chandida kukubvunzai chimwe chete ndechekuti imimi makasvika pang'anga inodzi story imimi. Masvika makandaenda kuruwangwe. Masvika kuruwangwe, makanosvika pamba peng'anga yacho. Ndaona muchipinda muno kamwe kaimba kari pagomo so. Mapinda muno kamwe kaimba kari pagomo. Baba imimi makapinda mukatimo, mukanopuwa mushonga wamakapuwa. Mukazobuda mukaimba ikoko, mukaenda muno kamwe kaimba komatanda, mukanoomberera imomo, mukatambidzwa mushonga wamaitsvaga imimi. Wakanga uri wokupfuma. Ndikukumbira kuti mukomana ari kupi? Mukomana wangu iyo. Sekuru. Sekuru magona. Handizive. Ndakuda kukubvunza iyi. Handina sekuru ko ndakamboenda ndikabata kana iko zvino chandakuda. Ndiri kuda kuti ndifonere ng'anga yacho. Munoda here? Fonezve. Namba dzacho i 0773 250 and 41. Namba idzo ndiyo namba dzeng'anga iwe. Fonezve. Chokwadi here chikutaura. Aiwa handizive. Handizive zvamutaurira. Munogara muchiwarambire. Hane mogara muchiwarambire every time. 0773 39. Nosivana munoga murambira sei mima makanga mukwere pakanga chienda pacho. Nodaira chamodaira tatambudzika. Muri pamwe chete. Ndowarambira ndiyo. Baba, tisati tafona. Muri kuzviti, muri kuti kudine nyaya. Zvimbo ndabata iko zvinezvi. Tisati tafona, ndakubvunza kuti muri kuti kudine nyaya. Namba madzabuda iko zvinezvi. Ng'anga tisati taibvunza kuti John Mapungu ana akasvika here mumusha menyu. Ndiri kuda kukubvunza izvi zvakanaka kuti munomuziva baba imini. Sekuru kutaura chokwadi chaizvo. Tisati tafona. Muri kuti regai nditaure sekuru. Kutaura chokwadi chaizvo sekuru. Hai ndakambofambawo zvangu sekuru. Kutaura chokwadi ndaida kuti hangu kuti mhuri yangu mhuri yekwedu isandinyadzise pakati. Isakunyadzisei pakuita sei? Zvamanga muchiramba muchiripedzera nguva yese iyoyi. Hondo mumusha dzinokonzesa hondo kuti pezotazotu. Hondo yekuita sei? Iko zvinezvi nyaya yacho zvandakuda. Handigoni kugadzirirai, handigoni kuita chimwe chinhu. Chandakuda kuti ndiite ndochokuti ndakuda kuti ndisimuke inini pache zvangu. Ndiuye imimi pache zvenyu nemhuri yenyu yese. Tinange pastori kwacho. Tiende kunobvunza ng'anga iyoyo kuti imimi makaita sei pano mishonga yenyu handigoni kuipisa. Ndakuti munonoidzosera mega. Ndibatsire sekuru. Pesa ndachita unharo sekuru. Ndachita vazondikwadza vana. Aiwa, kuroana asi nyaya muri kuiziva.
makabata mega mukaita zvinhu zvamakaita. Ndaida ngoti ndingoona kuti mabhizinesi rangu basa rangu rifambe sei. Basa renyu rifambe ko pamakatora mushonga iwoyi nanhasi uno mushonga wacho uri kupi? Ndinawo kumba mushonga wese. Uri kwakumba? Saka munokwanisa kuuya nawo pano here? Ndokwanisa sekuru. Ndiri kukupai mazuva anokwana kuita mairi. Endai kumba muya nomushonga wenyu pano. Kana kuti imi masvika kumba muchataura nomukomana ari panze. Kana mataura nomukomana ari panze vapedza kutaura nomukomana ari panze chandiri kukumbira kuti muite ndechekuti muchaenda imimi kung'anga yacho iwe. Kana maenda kung'anga kuti tichaenda kung'anga tononodzosera mushonga iwoyo. Hatisi kuuda mukati memusha wenyu. Already seguro. Mushonga ndinawo. Nachita kuti mhuri yekwangu inondipedza yazonditema ndiro. Ngani ndio yabwino. Mushonga ndakatora. Atenderi. Tingachite banje. Ndiye kuti mweyo watawanyamurane basi wakapinde pamuyi vavo wakafika pamuyi wakachezerani atenge mankhwala abwere naye konkuno tangu zvinangoti zvatuna tiri kuno tiri pamodzi kalebe kangu ndingachite tiri pamodzi pano. Ko iye zvaanga achimboramba dare irori achiriramba maonere enyu imimi rinoitwa sei ndava tapedza nguva tichikurukura vana vakambouya muno mumusha muno ndikavakurukurira kuti nemunodaidza John Mapungwama auye mukati memusha uno tikurukure naye. Zvino nhasi uno auya atanga kuramba achiramba mhosva yaanoziva mushonga akautora kung'anga inodzi story. Ng'anga inodzi story ndo kumupa mushonga iwoyo ndokuenda nawo mukati memusha ine mhuri dziri kupera pagwara baba wake akasvika akaita zvese izvi. Maonere enyu imimi nyaya inofanira kuti tichaifambisa sei? Ngani imfamba bwino iyi palibe chakuvuta ngani imfamba kuti iye akaenda katenga mankhwala akabwera naye mfika basi ukasitoleyo ukafika kokuya tikacheze na sitoleyo akatiuze bzenze bzakachita iko kule family itsudzulire mwina ife tinsamalizirana ndizvo zvochaifika tinsamalizirana bwino bwino. Saka zvakanaka panguva iyoyo inonga wambobude hawo panze chikurukure tonotingaitise tokumbira kumbotaura nevazukuru venyu kana kuti titendera. Taurai nawo. Tinotenda. Akatanga kuuya kwasekuru ndiani? Patakatanga kuuya takaya tiri 4 patanzi pane umwe ari kudiwa wandi watazoya naye nhasi. Nyaya yakakusvitsai kuno kwasekuru yanga iri nyaya yei? Inge iri nyaya yekuti isusu mumhuri medu muri kuvanhu vari kungofa zvisina kana tsananguro plus zvinhu zvacho zvanga zvisina kana kujeka tiringotambudzika vanasikana hatina kana dzimba hatisombororwa zvinooneka ndosaka takauya kunoku. Muri vangani vasikana mubamenyu? Vasikana izvi tasara tiri 2 tatiri 6. Ko vanhu vari kufa zvisina tsarukano vari kufa sei? Vari kungorwara mwana gona ngodonha webva atofa mwana gona ngorwara zvenguva diki diki bva atongofa zvisinganzwisike zvokunotoshaiwa kuti kufa kwacho kuri kubva kupi. Vakashaya vacho ndanani? Vamwe vana vanjadzi vamwe vana wani wacho anonzi Peshi umwe anonzi Rumbi nemukomana anonzi Naisoni. Ndo vatatu vari pasi vanakomana vashaya nababa. Kwamai variko? Mai variko. Chatoda kuziva ndechekuti imi makazoziva sei kuti kuna sekuru? Takangorerwawo nevanhu chingozomuguta mukufamba unongozi aendei kwakandibva tangonzwa kuna sekuru ari kunobva tanguuyo kunoku. Alright. Baba nyaya iri kutaurwa nana sekuru iyi mabhenge muchiti kunyepa imimi. Imimi muda kusunungura here mhuri yenyu iyi? Izvozvo ndoda kuisunungura. Business ramina ramakatorera mushonga nderei? Ndine mashopu ndine 3 mashopu andinawo. Mashopu eche magrocery? Emagrocery shops. Taurai nene pamakaenda kung'anga yakakuti muite sei uye nemhiko dzamakapuwa dzadzidze kuti chii? Dzadzidze kuti mumba ndinoisa mumba pane mushonga wandakapiwa ndizvandakapiwa ikoko kuti ndoisa mumba saka ndobuda ndinopinda murumu iyo ndotaura zvandotaura saka ndabuda mumba imomo ndozoenda kubasa. Basa rangu rinotanga kufamba makastoma anenge achitofamba kuti basa rangu rinondofamba zvakasimba. Mhiko dzamakapuwa dzadzidze kuti chii? Zvekuti mukadzi ari kuperiod haafanira kupinda muimba iyoyo kozi imba kana kutsvaira murumu iyo ari kuperiod. Ndo mhiko dzandakapiwa kuti haafanira kupinda mukadzi ari kuperiod ichitsvaira imba iyoyo ndini ndifanira kupinda ndega mumba imomo. Mudzimai anoziva kuti mune mishonga iyoyo? Mukadzi haazizivi. Pamakaupuwa pachona makaudzwa here kuti uchapedza hama dzenyu? Handina kuudzwa ndakatodzi ndiwe webasa kuti basa rako rifamba basa rako rifamba. Kushayika kuri kuita vanhu pamuzvizive here kuti zviri kukonzerwa nemishonga iyoyo? Ndozvindava kutoona bcause ndatanga kutozvionawo patone 2 years mugore rapfuura mamwe rimwe rapfuura pamberi apo totoona kunge ndakutoti mukakunyumwira kuti
tozotopedza kana mhuri maonda ndikutoita because musase munhu ndakafamba ndakutonyumwirawo asi zvinhu zvekuti ndashaya kuti munhu ndoudzani saka makafamba makanzi chii nezvenyaya yekuparara kwevanhu mumusha menyu mudzinza renyu ina ndabva ndafamba ndakaenda kuchipingi kuti ndakanotora mushonga izvi nyaya yekunzi vanhu vari kufa nekuperana kubva kuna baba kusvika zvinezvi zviri kukonzerwa nemushonga wamakabata imimi matanga kuzvinzwa nhasi here pasekuru guzvi ndakanga kuzvinzwa nhasi pamupedza mamusingazvizivi nasikatongozviziva ichokwadi ichocho ichokwadi imi vana hanzvadzi imi muningina muri chii chava muri muningina imimi pamakatanga rini kuzviziva kuti ava mukoma wenyu ndovari kubata pave ne2 years tichingofamba handi tichingofambawo maprofita tichingodziwa kuti wena mukoma venyu handi chingodziwa kuti baba vantu vakafa chingodziwa kuti wena mukoma wenyu mukoma tichivaudza kuti aiwa kwanzi muuye pane kwataenda tichinzi kwauya mukoma iti aini zvekumaprofita handini andopatakabva tazoramba tichingofambawo tichingotsvaka kuti tobatsirika sei ndopatakabva tazoraigwa kuno kuna sekuru kuno kuna sekuru anobatsira ndopatakazouya kuno kuna sekuru ndobva vatipawo zvavakatipawo taiwa chindai munoita kuti izvi zvandakupai ndozvinoita kuti auye ndopatakabva taenda kumba ndosaka mutoona nhasi uno tazouya navo ndokupfuma kwatoita kuuya kwatikaita kuna sekuru nokuti kumwe kwese vairamba kuuya saka patakauya kuno kusekuru ndovakazotipa zvinhu zvekuti tivape kuti vauye kuno. Alright. Saka chishuviro chenyu ndechekuti chiime semhuri. Semhuri isusu hani chatachingochema ndechekuti sekuru kana kuri kuti zvichingokwanisika vangoita kuti ava vadzorere zvinhu kana kuti sekuru vazvipise isu tigone kurarama zvakanaka nekuti zvechokwadi tiri kutambudzika mumhuri kana mabasa chechekwadi tisi kumawana. Bvunzo wangu kupedzisira kuna ningizini kuna baba. Zvinhu zvamuri kunzi munazvo zvekutaurwa nana sekuru panapa zvii zvamunoshandisa imimi zviri kupandukira mhuri? Ndine zvandinazvo ndine imwe mbiya ndinayo inenge neropa nenyanga yandinayo ndakapirwa izvo. Ropa iro ndirani? Ropa iroro iropa rakangonzi harisi remunhu kana kuti nderechii asi ropa rakangonzi ndinofanira kugara ndinaro riri mumbiya nenyanga yandinayo ndakapiwa. Ropa racho haruome? Haruome. Nyanga nzi ndeyekuita sei? Nyanga ndiyo inonzi pese pano ndongopfugama ibobo tisina bhutsi ndoomberera ndisaenda buda kuenda mabasa kwangu. Ndifunga ndochiri zvandinongoita izvi. Asi kuti ndotenda matipa mukana kuti kurikure nevazukuru venyu. Zvakanaka. Zvavari kutaura ndizvo here kuti ndo zvavanazvo ava kana kuti pane zvinhu nyanga iripo. Nyanga iripo. Mbiya iripo. Ndine zvinhu zvandoda kuongorora pachaya zvinhu izvozvo. Zvinogona kunge zvichindidzimaidza. Ndawapa tichaita kuti zvinhu izvozvo zviuye pano. Ndichakudanai. Monge muripo zvinhu izvozvo zvichibuditsiwa. Tozviisa parutivi toona kuti tingaite sei kuti nyaya yezvinhu izvozvi zviparare mune zvakanaka. Boom. Ngani chimwe palibe zinango zvakulalewa. So kuti wanzadikira pamwepo. Wakati kadzabwera tidzibveneka pabodzi tichiona ini wa kuMalawi wa kuMozambiki tikomveneka kuti zvese zvikale bwino tikabviona kuti zvirikenda bwino basi tinozothandizana pakuti ndidoko bzende manje zvimwe zvinhu zvataona bzaropa na mbiya na nyanga imwe dziko zvimwe zvandoda kubvunza ndezvekuti kune vazukuru vari kurwara kunzoko nevane matambudziko akasiyana siyana zvinhu zvinoti vazukuru vari kunzoko vakaona vangafarira kuti regai tiende kumatare kwana tateguru Gushi ndezvipi zvamunobatsira nazvo mhuri yeZimbabwe zvavangamhanya kwamuri vachiti nesuwo tine matambudziko ekuti anganopera tasvika kwasekuru Gushi? Matambudziko anosiyana. Haaite mamwe chete. Awauya nerawo nderawo uyu. Kuno vanouya vachirwara, kuno vanouya nokufirwa, kuno vanouya nokuchema, kuno vanouya nematsaona, kuno vamwe vanoshaya mbereko, vamwe vanosiyana zvinosiyana siyana, vamwe vari kuroyiwa. Asi vanhu vanouya tichikurukura. Tikana dambudziko richinge raonekwa ndipo patinokuudza kuti aiwa iri rinofambika zvakanaka. Vazukuru venyu munobatsira vanouya panapa chete here kuno kwatiri kunoku kana kuti vamwe vari kunze kwenyika? Vari kunze kwenyika tinobatsira. Vanobatsirwa vari kunze kwenyika ikoko vanobatsirwa variko. Vazukuru vangada kuziva kuti sekuru Gushi vanoitira matare avo vari kupi? Ndinofamba. Munofamba? Asi pano ndipo pandinowana kuwanzowanika. Tiri kunharaunda ipi kunoko?
kumanyame tichinvunzise kaitaita vaenzi ndizvozvo tangoya tichinzenzereka sekuru ndizvozvo tinotenda kuti vazukuru venyu vachaita sekutaura kwamaita kuti vanouya nezvinhu imi muno zvanzi nana sekuru munouya nazvo nyanga yenembiya munoda here kunouya nazvo ndotoda kuuya nazvo handotouya bhozi muri kutopera zvinofana kutouya zvikasaya kuuya avo vanofana kuuya pano tenda kunozvitora kumba kwavo tinotenda imana avana hanzvadzi munofunga here kuti hanzvadzi yenyu inouya ine makore ichiramba munoyabhinge ichiramba mune chokwadi chekuti ichauya here ikazikodzorera zvinhu izvi zvamuri kuti ndo zviri kukupedzai zviri kunziona sekuru mune zvinhu zvaakabata izvi havana option vanotongouya nazvo bhozi tiri kutambudzika touya vanotouya nekuti sekuru vatata kuti vauye saka vanofana vanotouya naika aiwa tinotenda sekuru ndatenda ombarume ndatenda takulandira inini ndanyara nezvaita hanzvadzi yangu iyi anga achiramba mhuri yese yapera kufa hino haunyari here sekuru wambokuti uchiramba zvinorevei handinyadzisa sorry ndinotenda mhuri yezimbabwe tiri kwasekuru Gusvi vataura kuti vari kumanyame vanenge vachida kubatsirwa namba ndidzo dziri pascreen kana mune matambudziko akasiyana siyana vati aiwa munongouya kumatare toona kuti ndezvipi zvinenge zvichiitika mumhuri menyu zviri kukupedzai zviri kukupai munyama urwere hwamuinawo zvese izvozvo mukafona panhamba dziri pascreen apa munotaura navo vachikubatsirai pamatambudziko ese amuinawo. Isusu pano paSly Media TV ndakamirira Simba Rashe neni Sylvester Tapfumanei tinoti chisarai. This is Yobuda TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly.